nyaya unoziva ndekuti nyaya yandafambira ndiye vana kuti vana vakangobva pamba pavaenda vachiti vari kuenda kuchechi then havana kuzokwanisa kudzoka pamba vasiya everything zvinhu zvavo vanaenda vasexpedzi vandazotevera kubasa kutaundi ndofunga ndakadaidzirwa wani wacho akakutaura neni vabadzimafoni nanhasi achitaudzana vadzoke kumba vana vana mazera 17 ne19 vakabva vachiti vari kuenda kuchechi ipi vaipinda chechi ikusaziya ine ndisipo nguva yese iwo oda zvokuudzwa ke vaenda kuchechi most time andaidzoka pavaitoenda kuchechi handisi vaenda kuchechi nanagogo handisi nanagogo mutero after that vachienda kuchechi nanagogo mutero ndofunga pane zvine zvakazoitika vavanabva vatsanurana vakuendawo kuchechi yavo yavaenda saka ndakamboda kutrace ndakatokuenda kubekari kunonetsa kubekari kutaundi ndofunga maneja webaba akantaurira akati zvauri kubvunza zvevana izvo kana uchiti kubekari kutaundi bekari inonzani kutaundi kupi haana kuita zanguro ndekupi kutaundi toko wakabva waitwa kuenda kutaundi no vakabva pamba vaigara nasekuru ndisipo handiti so ini pandakadzoka pandabvunza kuti kuvana vari kupi vaigara nasekuru anonzwa sekuru muronda nyaya yako iri kulingana here nenyaya yepamutero kana kuti yako iwe nyaya iri ini nyaya yangu ine yakazvimirira kuti ndikutodoa vakadzokebheki wautaura nyaya yevana atakunyora nyaya yevana muizvi chii chaunoziva pakati penyaya dzakawanda ramana bazi yechechi ndokwana uzaungutezwa chechi chaunoziva iwewe maybe inzwa shamani twatibatsirana zvakanaka handiti iwewe ndakubvunza tichitanga kuti nyaya yako yawainga munoiziva here wanzi uri witness handizvo wanzi witness yakagara apo unibatisa zandota witness inori mfakazira handizvo hanzi mfakazi yakagara apo tikati uda kufakazei takatasa nenyaya kana uziva takatasa nenyaya kwamutero nemhuri inonzi kwazinyama nenyaya yechechi yevana vari kutorwa vachinzi paita makati ties nevabereki tikuita saka ndobada kubvunza kuti ndo nyaya uda kutaura here kana kuti iwewe une imwewo nyaya isiri nyaya yangu iri kubatana ipagozi vana ava ndo vane vana vavo tozongadei wataura ndakazviziya ndakazvitesa ndakazvifambira ndikaona kuti ndo vana avo ndikatotaura namaneja vachakanipindura muromo kuti kana iwo uchiti vana vanhu vavo tichazviona kuti zvinoguma kupi handiti vana vacho hatitaure tese havana chavanofona havana chavanoita saka ndokatoda kubatsirwawo ipapo kuti ndione kuti zvinhu zvacho vana sei iwewe sei uri kuti vana ava havasisiri vari kunzi havasisiri vako sei vanogona kupi vana handizivi bhozi ndakabvunza muromo wekuti ndokumbira kuti ndioneauziva kuti vana vari kupi handizivi ivo ndo vanotoziva vanavo ndo vanoziva ndivangu vana 17 oda sasekuru wemhuri yekwamutero sekuru wamutero mutero kana ndichimuona mwana watete vangu baba vangu namai vakabereka mutero ndo vakasiyana na zamu baba vamwe chete mai vamwe chete chechi iri kutaurwa nezvayo ine iri kundibata-bata saidi kwangu ndichitsinhira mashoko ava kingdom
akaitika kubva padare rekutanga dare rechipiri. Ndiri munhu anosenzerawo kure, ndonga ndo zvaita kundikana kunge ndiripo. Asi shungu dzangu dzadziri dzekuda kutaura mashoko aya munzeve dzazinyama achizvizwa. Handizivi kundoyazota ndavadza nyaya yangu ndichinyasonanga nepapi kuti igamushirike kana kuti inzwike. Vakawanda vane masituations akadaro ekuti havachatoonani nevana, havachaonani nevazukuru, havachaonani kana nehangadzi nekuda kwespiritual movement iyo. Isaka inamata chichiyo kubva ndiri muzera iri Assemblies of God amutero wakapenga isati yanese inini zvakadai izvo. Munga ndakatanga kupinda chechiyo 1984 ndiri kuma 6 years kusvika nhasi. Saka zvatakuona izvinezvi mutero afa zvinhu zvekutoti kachamadza nekutiroisa hana. Handizivi kuti imi sedare munozvitambirawo sei, kuti ndizvo here zvaakutenderwa kuti mwana anosvika pakuti baba handikuzivi. Ndandatova nebhaibheri rangu iro randaa ndichida kumubatisa mumaoko peculiar nhasi kuti apike pamberi pedare kuti zvechokwadi haavazivi. Vakaberekwa vari vana vatatu, Tariro, Peshe, peculiar ari emudiki. Kunga vana vakaberekwa ndakuru ndinowaziva mimba dzacho dzadzimai sasekuru. Saka handizivi kuti sedare munoigamuchirawo sei nyaya yakadaro yekuti papa ndikubvunda mwoyo wangu haunatogadzikana zvekuti yaigona kuzoparika mhosva muno dai vanhu vavavarimo, nekuti hausi ukama hwekuti kutsvagiridza. Imi semubereki abereka vana ava ndinonzwa sei kana makuna akadaro achiitwa pamberi peruzhinji. Ndingati ndo mashoko angu. Kuti mutora zvakanaka sei ndofuata kuudza yekudza kuti muzimbabwe munasana ndozvinzwa chechi yekutanga kuti haisi chechi chaiyo ndimamwe wanga wabatwa nematandikutandana makazozvidanganura sei kubuda musungwa makabuda sei? Kubva kwandakaita muusungwa umu iye Zimbabwe makabveimaita sei kupinda mudande mutandire chii chakamboitete? Kusara kwandakaita ndakasara sekuti ichechi yatakanga takangokura tichipinda sezvo baba wedu akanga vari mukuru wechechi. Ndokusara kwandakaita ikoko. Saka nekuzofamba kwenguva zvinhu zvakatanga kuchinja. Chii chazoi? Ini kuzobuda kwandakaita mwana wangu musikana wekutanga ane 14 years akasumudzwa muchechi kuchitoparidzwa akanzi cut ties with your mother. Iwewe unogona kuita zvaunoda, utori nemvumo yekuti unogona kutoita nhungu. Mwana ane 14 years muchechi akasumudzwa iye naane 11 years vese vana vangu vasikana vakanzi manyira panhungu nekuti vaida kuburitsa zvezvekuti ane simba rekuita zvaanoda. Saka zvakandibata-bata zvisinei kana nemutemo kuti 18 years zvisinei, nekuti ndakabva ndapiwa example yamainini vangu varimo muchechi imomo zvikanzi munoziva here kuti mainini venyu ava mwana wanzvadzi yamai vangu arimo akaita nhumbu akatizira aine 14 years. Saka zvakandibata-bata ndizinyama chai baba vaFilipi vanonzi yani Lakimosi nyama ndokubuda kwandakaita ndobaba vemufundisi ndokubuda kwandakaita vemufundisi vanofamba nevana vavo vanofamba nevana vavo ko imimi nevana venyu ndakanga ndokwandakanga ndakunzi katitaizi nevana vangu. Saka muri kunzwa pane point yavo avaziva vanofamba nevana vavo asi venyu vanonzi musafambe nani navo kurova kuti pari kuparadzaswa ukama ndizvozvo hwevana nevabereki. Saka ndakanga ndakutya kuti vana vangu vaizotorwa nokuti vane kumba kwavanogariswa naanonzi memory kwekwereri. Vanotora vana vovagarisa ikoko vana vasikana. Vanonzi paimba pavanonge vakagara vane imba yakatengwa yavanogariswa kumarondero. Purpose yacho chechi vanenge hanzi kuita zvechechi muno matiti
Kutinozobuda nevanogara navo uko kune imwe imba ndinotaridza kuti dzokerai kumba kwenyu muchidzoka kuchechi. Significance dziripo ndedzei dzekamba aka kuti vagare chiripo chaicho chaicho chakakosha ipapo chii? Iye vanomuti hanzi built upon. Saka vana vanofanira kumheno kuti vanenge vachidzidziswa. Vanenge vachishandurwa pfungwa. Ndofunga ini ndo maonero angu. Nokuti anotogara kubva pazera remwana uyu. Mwana wangu uyu. Kubva pazera remwana mudiki kusumuka matipo. Vanotora nekuti inini ndakatanga kubuda muchechi. Murume wangu akasara nevana. Ndobva ndasara kumba, vana vakatoya kumba vakati, mama, tanzi naReverend tikunamatire nekuti mune madhimoni. Ndakavaudza kuti ndinokubhurai zvisingaiti. Endai munoudza Reverend wenyu iye kuti ndiye ane madhimoni. Vatomira vana kuda kuti vandinamatire. Ndikati ndinokubhurai zvisingaiti. Vakamboramba vachienda, vachingoenda nababa vacho ndofunga kwemwedzi miiri here ini ndabva. Ndobva baba vacho achienda. Paakazenga akuda kunzi achiparadzaniswa neni murume wangu nekuti vanoti murume akasara anozonzwawo futi katitaizi nemukadzi wako nekuti ane madhimoni. Ndokubuda kwakaita murume wangu. Tingazoenderera asi bhora riripo chete mazvizwa mega imi nekupupura muromo. Haisi chechi baibo, satanism. Satanism muZimbabwe haidikanwe kana muAfrica kwese kuzhinjwa inorambwa. Saka ndiri kuti inini varambana pasi mumba mukomana uyu ave information woziya iri kwaMutare, iri kumarondera, iri Hwedza, inofanira kubhalwa kwese kwairi. Haifanira kuti exist chechi yeyu. Toda kuti vanhu vakaona zinyama nevana vake vachipinda chechi vavatitaurire totumira mapurisa osunga. Kapedza nyaya ipapo achataura nyaya iyo zvichatipereka baba. Makadi mai Machingula? Tiripo makadini. Tiripo hedu. Ndofunga nyaya iri kutaurika panyaya yenyaya dzevana varotorwa nemachechi. Pane here zvamungada kutitaura kana zvamungada kuti vanhu vazive zviri kukubata iwo imi kana kuti zviri kukukanganisai panyaya yechiraramo chevana? Sezvamakangoona pakesi yamuri kungoita iyoyo. Chechi iri kuparadzanisa vana nevabereki. Chechi inonzi chechi yani? Mati kudini? Inonzi chechi yani? Ko ichechi yemunhu here kana kuti ichechi yevanhu? Handisi kukunzwa, handisi kuziva kuti makaita panoudispeaker or something. Ndiri kungonzwa muri kuti chechi kudini? Ndiri kuti ichechi yemunhu here kana kuti ichechi yevanhu? Ina handifunge kuti handizive kuti toiti chechi here. I think it's not a church. It's a cult. Handisi kutandotsanangura ndichichi because tikataura wedze kuti chechi kuti kutokanganisa. Vati vawanda nezita rekuti chechi vachikanganisa ukama huripo pakati pevabereki nevana. Inini ndiri mumwe wemunhu ane mwana ari ikoko. Now ndane nearly ndikapedza gore rineri ndinenge ndane 2 years ndikaunana nemwana. Mwana wangu akaenda kuFebruary. Ende mwana wangu havasi kumutendera kuti auye kumba nekuti vakamupa dzidziso dzerudzi. Saka haisi chechi. And haisi chechi yaMwari. Because chechi inonzi mwiri waKristu. Iye haisi chechi. I think vari kuita nezvechechi iyoyo ana zinyama mudzimai wavo atabhita nemwana wavo vanoziva kuti vangaita nomwe vachichi. Munogara kuHarare? Mwana wenyu ari kupi? Mwana wenyu ari kupi? Mwana wangu ari muchechi iyoyo asi kuti hatipinde chechi iyoyo. Akaendeswa nababa vake basi kuti vachimutora vasitokundikana kumutora nokuda kwedzidziso dzake. Vacho vakaenda vakazoverenga
vaipedza vati vatori mwana havakukwanisa inoda muzipuraisia zvekuti mwana wangu ari kugara nemwana vakadanama idzinyama saka ndofunga tofaika akatooma saka izvo ndofunga akadavisa regere mwana uyo anenge akachinya mwana wangu nekuti manje friday anenge ari naye then friday ogatora mwana wangu oenda naye kumakunde odzoka naye friday odzoka naye manje during the week anenge aine mwana wangu vanozosiyana nefunga taimza vanenge vapita uye apita masazita uye asina masazita mwana uyo ane makore mangani? sorry ane makore mangani mwana uyo? mwana wangu aeperi mwanai mukomana anonzani? zvitanga tisi kumuchengeteshawo bati wavo akugara nemwana wangu anototi munotadzinwanzi akugara nemwana wangu ende sainzi baba vacho vari kuti vakaita kuti vati mwana uya pavaimboenda kuona otosvika nomuti uya ari kuuraitendeni hakude sekunga munokwanega akatotumwa navakanamaidzana kuti muonisa mamuvinzi emukomana saka imimi semunhu mukuru sekuona munofunga kuti zvingaite kuti tibatsirane panyaya iyi tingaita sei pamwe chete imimi nesu? inini very unfortunate kuti hazina kunge ndiripo handikuziva kuti masvika papi nenyaya izvi ndikutendawo kuti ndanzwa kuti nhasi kuna naachi makumeka nachishoshe kana ndandikataura kuti chishoshe kana vapa ameno mutombo waka inini chishuwo changu ndandinoti chechiibvani vana vadzokeredzwa nekuti handikuziva kuti marapidreivana vakachatise varipo vibvautisomuseise vamakeredzavo no vana havana kuuya but pauya vabereki vari kungotaurawo zvimwe chete nezvamuri kutaura izvozvizvo. Saka inini chishuwo changu kana nachipaona kuti ana vanhu vadzidza vezvechechi varamba kuzwisisa kana zvisisa kuti isvike kuna baba namai mukuru venyika chechi ibvane kunozimbabwe ndinozvisasa kana zvisisasa handisinoziva uyeaeda ichasvika pakusweta vana vazhinji munyika ino vachavanhuveiyase vabereki vavo saka tatikumbira kuti anonoekuti ngaivhare vatongoita communication nevana vana ngavadzokere kuvabereki vavo vaende kumachechi atakakura tichii. aiwa tinotenda mama kana paine zvimwe zvetingazoda nekufamba kwenguva tinee tichitaura nemi zvino tinokumbirawo nhamba dzenyu dzefoni kuita kuti tigare tichizobatana nemi kana paine zvetee tichida kwamuri. handiti murilaiti ndinozokupai munokwanisa kupiwa naamai vaninavo aiwa totenda mama mave nezuva rakanaka nai tatenda pasi vakashaya vakanga vanechechiko ndine munin'ina wangu akasara ikoko akanga akanzikatitaizi nesu zvekutoti kudongora mutero sababa vake anatouya iye akazobudawo ari panabudake panze akazobudawo kuchechiko nekuda kuti mwana wake musikana ane 14 years akanga anzi katitaizi namai vako iwo zvauine 14 years une dzoro rekuti unogona kuitiswa nhumbu wonogara nemurume havane imwewe ende vane imba yavanochengeta vana kubva kuzera rakaita kunge rakarara ane 6 years vanochengeta vana kuimba iri kusherima kunanyanyadzi vachiti hanzi kune anonzi built upon musikana ari kugara nevana ikoko zvekuti vabereki vemumarondera vachema kuti chechi yadiko kuvhara nekuti vana vedu hatichisina. Inini ndine mwana wahanzvadzi yangu muteedzani nakingdom munyika ihanzvadzi yangu inini baba vapekuli tine mwana ariko kwakapiwa zita rababa anonzi Francis Mabindauko zvekutoti atoti katitaizi nesu ndikasangana naye mutaundi hatimhoresani nekuda kuti akanzi katitaizi akasungisa mbuya vake avo akachengetwa aine 8 years aine 8 months Mabindauko
asi kuya vana vanhu vatuka nekuti vakanzi catechise havatenderwe nekuti tinoti tine madhimoni hatipindi kereke yavo. Saka ininiwo sezvo ndiri mwana waReverend the late Reverend Nyika hatina kudzidziswa dzidziso idzodzo. Ini ndakazvarirwa maassemblies of God, baba vangu vachishaya vavaiti Assemblies of God Spiritual Movement ndobva vazotidzingawo imomo nekuti vakaona kuti hatisi kubvumirana nechitendero chavo. Saka vakatidzinga tinopindawo pedu tega, but isusu sekukumbira nenyasha even kubva kumachief kumaheadman mukuru wenyika mai vemukuru wemukazi mudzimai mukuru wenyika ngaivarwe kereke iyo yespiritual movement nekuti macows vatiparadzanisa nevana vedu pamuchato wapeculia iyoyuyu hatina kutenderwa kupinda. Takatonzi tine madhimoni hatina kupinda pamuchato wahanzvadzi yangu iwe mwana wahanzvadzi yangu. Saka tikuti kereke iyi ngaivarwe paZimbabwe mukuona kuti zvawakwana ari kutsikira zvodaya zvakataura chechi ikaibhana tikaibhana muri muzimbabwe kwese kwaisina wei haichaspread hamafanira makoni ufanira tiwe zvinofanira kubuda umu iwe ndioutaura werabana basa kuti kune mabranch kwamutare marondera pakati kwakandimutama zvatotora kumabranches ake ese inofanira kuvharwa kwafanira kupindwa chechifuti iyoyo ndingaswende kuti vanazinya macho kana paita kondiyo tavakupa oda kuti vasungwe kana tiita pedzanya yacho inoisa mabranches ako ese chechi kwaari unokuziva nekuti kutaura chokwadi kana vari kutora vana vakaita kana kuti vane 17 years yaabduction kai kuabducta vana handiti nekuti ene zvimwana ari kunzi akura ane 18 handizvo zvino kana tichitaura 17 kureva kuti patone mhikisano kama wanditorera mwana wangu inini zvisina kuirana neni. Saka kuabducta vana kabisira sekunge vari kunamata but paine chiri pasi ndo vanotochiziva isati chiziva. Saka tombomira saizvozvo isinonga tataura kuti tomboitawo correspondence dzedu toona kwadzinosvika nekuti chinhu kana chatangwa chine pachinosvika. Saka kutaura maningi hakuzi kugona neka kugona kuita chito zvadai chaita correspondence dzedu dzofamba nechannel kunosvika yavo kwazvinosvika. Handiti ka isu hatigoni kupedza chinhu chese tega asi zvinhu zvese zvine uongo mutibatisise zvakanaka. kunongedzera kwakaita mai vake kuna handivazive anofanira kuripa kunongedza kwakaita baba kuti iwe vachitongedza kuna baba anofanira kuripa mwana yeye akatadza zvisingaita. Kunongedzera mai chiti vakamuchengeta mudumbu anofanira kuripa mai vake $400 unoripa nemwana asikana wawakabereka. Todzoka zvekuna baba anofanira kuripa baba vakanongedza kuti iwe handikuziveni baba vakamuchatisa muchato anofanira kuripa baba $300 namai anoripa 400 nababa uripa 300.